Masera same reZimbabwe tokashira mchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Pane nyaya iri panapa guys yakati rebei yabva kuFacebook ndatumirwa nema-V11 nemapicture emunhu wachona. Regai tipinde mairi ndoda kuti mufambe neni kusvika kwekupedzisira. Hi anti makadi, zita rangu muchangondichiwo Ashley. Ndauyawo neconfession yangu yandinayo. I know ndakazviregerera uye I believe kuti chero naMwari vakandiregerera, though sometimes ndikambofunga nezvazvo I feel guilty. Nyaya yangu yakamira yakadai. I'm not from a rich family. Kumba kwedu kunotambura zvekudaro. Background yangu mukainzwa inosiririsa. Asi regai nditangire pane nyaya chaiyo. Last year I met a guy so educated from a rich family. Madays acho ndongoti ndaigara Cape Town, saka ndiko kwatakasangana. Cape Town hakusi chaiko, takasangana mune rimwe guta muno muSouth Africa. But kuti ndisazikanwa regai ndingoti Cape Town. Iye aisagara muCape Town first, aigara mhiri kwemakungwa. So paaiuya kuno kuSouth Africa, aiuya kumba kwemunin'ina wadhedhi vake. Zvakanaka zvinengei, the guy was handsome, the man of my dreams chaiye. Kutaura chokwadi mukomana hana kumbondinyenga. Takasangana mushopu yemumakula kwaiye kuchinjana manamba. Same day iroro akabva nditi ndiuye kumba, meaning kwabamunini vacho, ndichibva ndaenda. Ndakasvika achibva nditi unomwa wine here or Amarola? Ini ndikati wine. Tete, this was much. Kwainaya kunze uye kwaiva nemadhaka. Mukomana akaenda neni kumashops kunotenga wine, akandibereka kuti ndisatsika madhaka. That's when I fell in love with him. Takadzoka kumba newine ndichibva ndanwa. Then we did one night stand. Pasina aisiva zita reumwe. Chakangokwanisa kundiudza ndechekuti aigara kuchando uko kwaiita training yekudriver ndege. The following day ndakamuka ndikadzokera kumba. The same day randakamuka ndidzokera kumba, kumazuva rovera akabva ndisira message achiti anoda kundiona. Sezvo ndakanga ndadyira pamuFace, I agreed. But akati aida kuona pandinogara. Tete ndaigara kumukuku ndichirara pabase ndichifuka bedspread chete. Ndakamboda kumurambira akabva ati unogara neboyfriend asi. Ndikati no. Ndipo pandakamupa madirection akaya kumba. Akasvika achibva ashamudzika nemukuku. Tete zvikanzi nekunaka kwese unogara mumukuku. Mukomana akagara pabase rebed, but I could see kuti he was not comfortable. Unongoziva vanhu vane mari dzavo. Ndakabva ndatora maplain cards kuti titambe ndichida kungomukipa busy chete kuti asaramba achongorora mumukuku mangu. Ndipo paakabva ndibata maoko zvikanzi look at me. Ndakamutarisa. All of a sudden I started kissing him. Hatina idi kuita bonde sezvo aibayiwa nebase. Akabva nditi I want to tell you something. Achibva andiudza kuti ane mwana wani mukomana ane 1 year, baby mama. Asi baby mama ndongoti vaigara kuPretoria. Zvikanzi uri munhu ari right, if you don't mind ndoda kuti uve nani wemwana wangu. You go and stay with my baby mama. Ndakabva ndamubvunza ndikati so ndiyo something yawanga uchida kundiudza here kuti I can become your son's nanny? Zvikanzi no, I like you, so ndoda futi kuti uzive chokwadi changu usazonzwa nevanhu. I was happy. Then pasina madays ndakabva ndatengerwa jira rinodziya rekufuka. Achibva anditamisa kumukuku kwaiye kundiendesa kuroom, but room yacho ndini ndaibhadhara rent. Iye akangoti kana rent ichirema tell me I'll pay. Ini nekusada kunzi gold digger ndikati ndichabhadhara. Ndaisaenda kubasa. Basa rangu ndaishanda online ndichinyora mabhuku ndichitengesa. Ndiko kwandaiwana mari. Ndave murumu mukomana aitenga chikafu. Takanga tave kutogara tese. Kwabamunini vacho taiendawo here and there. Akandibvunza if I wanted to meet natete vake hanzvadzi yadhedhi. Ndikabva ndaramba because I thought kuti it was too soon. Then problem yataiva nayo ndeyekuti waiti ukaisa message hapana aipindura. Ukazomubvunza maonana oti sorry mwezuva ndakabata phone yake. To be honest handina girlfriend yandakaona, asi mukomana ane vanhu vaitotaura navo daily uye nebhebi raiva kuZimbabwe. Rainyengwa richinzi indava pilot. Ko iwe wakazobudira here kuva lawyer? Ndiri kuuya kuZimbabwe ndoda kukuona. Zuva rebirthday remusikana uyu akanyorerwa paragraph achinzi makorokoto, but day rebirthday rangu he acted like he didn't know. And the most painful thing is namba dzangu akanga asina kana kumbodzisefa zvake. Dzaingova namba. And also tanga tave kuti tikaenda kumashops aisada kubatwa maoko neni. Aiti kana tichifamba people should notice that I was dating him. One thing chaibatika chaindiudza ndechekuti I should focus on my dreams. Ndofanira kudzokera kuchikoro ndigoitawo nursing. Kana ndapedza chikoro ndoendawo kuchando. Achitondipa maideas kuti kuGermany kwakanga kuchitogwawo manurse. Aindiudza zvakare kuti I should focus on my writing career
one day I'll be a superstar. Achitondiudza nyika dzine vanhu vanofarira kuverenga manovel. Dzimwe nguva taiwanzoenda kupaki achindiudza nezvemadreams ake. Tete world yangu yese yakanga iri wrapped around him. So yakasvika nguva yekuti ave kuda kudzokera kuChandel. Ndipo paakabva aenda kuZimbabwe kunogadzirisa mapepa ake. Ndini ndakamuperekedza kubhazi. Vatete takasvika, handina kunzi bye or hug zvayo. Munhu akapinda akanyarara. Ndakasara ndikaita chiseko chenyika. Vamwe vachiti nekuonda kwawakaita uko unoti aidei kunze kwekungoti afanowana pekurasira mbeu dzake. Baba akabva adzokera kuGermany. Vamwe vaita hauna kana grade 7 unozvisirawo muna pilot. Tete ndakasekwa nenyika. Vamwe vakati he damned you cause adzokera kuGermany ka. I tried telling them asati adzokera amboenda kuZimbabwe kunorenewa visa, but hapana akateerera. Aenda kuZimbabwe kudaro ndaiisa mameseji akanga asingadavirwi. Ndaizosvika pakuita hangu delete mameseji aya ndombobloka, trying to make myself better. Gare ndo unblocker. Ndoisa zvefuti imwe message asi anodavira hapana. Ndakatanga kumufambira mumasowe ndichipiwa nhombo nembiya nemicheka zvikamboti shandei zvakare achibva atanga. Kuzimu akagara almost 2 months apa asingandinyorere message. Ndakazoti rimwe zuva ndakagara mumasowe, he texted me achibva senda video note achiti ndiri kumusha hakuna network. That day I didn't sleep. Ndakafara kuti ataura neni. Then the following day ndakamunyorera message ndikati are we still in a relationship? Achibva apindura zvikanzi I was never in a relationship, I was just playing around. Ndakaita heartbreak. Ndakapinda mumainbox mevanhu vandakanga ndisina nyaya navo ndikachemeramo. I didn't believe his words. Ndakamumirira kusvika adzoka kuZimbabwe. Ndikati ndikuudzei adzoka kuZimbabwe mukomana haana kutaura neni. Apa imba yandaigara nepaigara pababa vake taiva manext door chaiwo. I tried my best kuti ndimuone. Ndipo pandakamuka ndikageza kuti ndiendewo pamba pavo nditaure naye. Ndipo pandakasangana naye achitosunda monaki akutodzokera mhiri kwemakungwa. He didn't even say goodbye. I was so broken. Apa zvese izvi zvaiitika rakacheka nyika, vanhu vachiona. Aenda ndini ndakanga ndava kutaura mustreet rose ndichinzi I was a sperm releaser. Ndakasvika pakutama ndichibva ndaenda kune imwe location yakanga isina anondiziva, asi koko marooms aidhura. Saka ndakabva ndatsvaka musikana wokushiya naye. Musikana uyu takatanga kugara tese kutanga kwaAugust. Aiva muNdebele. So munongozivawo sevasikana tinoudzanawo history dzedu. This girl told me ane mukomana wake akamurwadzisa achibva aenda kune imwe n'anga, achibva anzi nenyanga iyi unoda ndikuitirei, kwava kuti ndoda kuti mukomana akandirwadzisa ave rombe. Achibva anzi anofanirwa kuenda kumakuva na2 dzeusiku odeketera. She did it. Zvikashanda. Saka ndakabva ndamuudza yangu nyaya yeuyu wemhiri kwamakungwa. Akati zvishoma izvi, I will introduce you kuna sekuru evanhu. I refused and I told her I was already healing. So same month iyo I received a call from mukomana akandifonera achindibvunza how I was. Ndechibva ndakata call kwava kumublock. Haana kupedza mazuva akabva fona futi with another number achiti ndine munhu pano, he's from Germany, ndiwe kuno, ari kuda musikana akanaka anogara kuSouth Africa. Anongotaura naye chete achimupa mari. Zviya zvekuita entertainment, zvekuentertaina mastranger uchiwabhadhara. I turned down the offer. Ndipo pakabva atanga kundisira maaudio ari kuGermany ikoko achiti I need a shoulder. Baby mama is making my life a living hell. Akanga ava kuuya nenyaya dzake achitaura kwandiri ndichibva ndabloka, ndichibva ndaudza babhururu vandaigara navo zvikanzi muendere kwasekuru. Roommate akandiperekedza tete tikaenda kun'anga. Ndikatsanangura nyaya yangu zvikanzi nyaya yangu yaizogadzirisika, but ndakanga ndazvipira here kuti ndizvo zvandinoda, because once waita mhiko dzavo mukomana haachazofi zvakare akaona umwe okunakirwa. Hanzi paanenge oda bonde anongofunga inchete. Ini ndikavaudza kuti he must do it because if he can't be with me then no one can. Ndakanzi ndiuye nehembe yangu yemukati neyake yaisanetsa because ndakanga ndine sheti yake yakanga andisira. So ndakaitora zvese nepenti ndikadzokera nazvo. Ndakapiwa tambo tsvuku ndikasungira muchiuno. Ndapedza ndakapiwa mafuta ekuti ndizore. Zvikanzi is going to be obsessed to the extent of killing anyone for you. Ndakabva ndavaudza futi ndikati zvaizofambiswa sei nekuti mukomana akanga ari mhiri zvikanzi achauya. Vatete kupera kwaAugust
ndakabva ndanyorwa message nenew number akanga ari mukomana zvikanzi ndava muSouth Africa ndoda kukuona. Ndikatomubvunza ndikati have you fixed things with baby mama? Zvikanzi no, I don't care. Baby mama vacho vanhu vane mari dzavo futi. Back to my story. Ndakabva ndanosangana nemukomana kuground. Ndaitobva zvangu kubasa. Ndakanga ndava kushanda madays basa remumba but ndichienda madays. I met up with him. Kwakutoona kuti zveshuwa it was him. Munhu akanga achangobva kuenda kuGermany kupera kwaJuly akanga atodzoka. Hazvina hazvo kundishamisa. I knew mushonga yakanga yakashanda. Ndakasvika paground kwakumumhorosa handshake but he hugged me from nowhere. I looked into his eyes and I could feel something was wrong. He started admiring how beautiful I was. Kusimba kwandanga ndaita and what. Takatanga kufamba takananga kumashopu. Ndikaona shasha yava kundibata maoko in public. I refused kubatwa naye maoko. I just treated him the same as he used to do kwandiri. He apologized for what he did. Ndikamuregera the same day. Ndakabva ndatonorara kumba kwaba munini wacho. Ende ndakatoendera svoto kuti vanhu vaya vemumastreets vaindiseka vaone kuti is big for me. If I tell you vatete, hatina zvatakamboita that night, ndaitovawo zvangu kunguva yemadzimai. He dragged me closer achibva andisa mumaarms ake zvekuti I could feel his breath. Makuseni ndakamukira kugeza achibva aona shinda yeredhi yaiva muchiuno yandakanga ndaiswa nasekuru. Akati what is that? Ndikati muteuro weprotection. Akagara mazuva. Pamazuva taive tose he was going crazy for me auntie. I felt loved once again. Ndaiti if I looked around vanhu vandaingoona chete it was me and him, only us. Pasina nguva baby mama vake vakamisira message vachiti mwana ari kurwara. Hana umbopedza nguva mukomana akarongedza bag akananga Durban kwaiva nababy mama. The day before he left akasiya andivimbisa forever. He hugged me and kissed me. Mashoko ake kupedzisira akandudza aive kuti I'll come back for you. I smiled ndikabva ndati I'll be waiting. Hana kurega futi kundisimbisa nezvenursing. Zvikanzi in the next few years tinofanirwa kuva tava mhiri kwemakungwa tose. Mukomana akakwira bhazi akananga kuna baby mama. Manheru ose aiva mubhazi ndaitaura naye until musi wa2 September. Foni yake yakagumisira kupinda mameseji ipapo. Hana kuzobatika futi. Online ndakafunga kuti ndakanga ndadhampiwa futi for the second time. Until muna October ndakazoenda paFacebook kwakumusecha kwakutoona kuti mukomana uyu ari kutendera paFacebook as a missing person. I was so heartbroken. I became hopeless once again. The following day ndakadzokera kwasekuru vachibva vamutarisa muglazi zvikanzi he got kidnapped nababy mama. They want to kill him. Neye kuti kwanzi vaimbonetsana what. Ndakabva ndarangara August achindiudza zvetunyaya twababy mama vake. Ndakabvunza sekuru kuti pane zvandaikwanisa kuita here to free him. Zvikanzi condition yaari he can be lifeless anytime. I forced nyanga kuti iite something he could. Tete ndakatanga kubayiwa mutsono muviri wese nenyanga iya ichiteketera, but I think it was too late. Vabereki vake they didn't believe in nyanga futi, even maprofita. So I was just alone in this fight trying to save this guy I wanted. Then kuti nyaya yavo iende mberi like mapurisa, they would still lose because vabereki vababy mama vaiva nemari, so they gave up. So my question is he still alive? I don't know how to feel, what to say, and all we know kuti in South Africa munhu akangonyangarika kwechero 3 weeks totoziva kuti afa. Manje uyu taakutopinda muna September, gore rinenge rakwana. Achiri mupenyu here? Kuti mishonga yasekuru yakamudzungaidza akapondwa nematsotsi here? Akaurayiswa nababy mama zveshuwa? He was young and educated. Dying wasn't an option kwaari, but sometimes ndikafunga how he used to treat me. Ndombozvudza kuti this baby mama did me a favor by ending his life. I just don't know how to feel anymore. So ndiyo nyaya yangu vatete. Zvakaoma. Let me take this time to say kumunyori ndinotenda for kuisa maparagraph, for using punctuation. You are indeed a good writer. Right. Imimi, and I don't know. Hapana ne answer apa kuti achiri mupenyu here kana dzimine yeye munhu ari missing. And ndoda kuti in most cases, let me just say, in most cases kana munhu, if something bad happens to the people that we love, kazhinji kacho we blame ourselves. I remember there was one day ndakapinda mu-ICU. I was very, very sick. On that day, a friend of mine akazondifonera after kati maisheki ndakazviblema kuti ingadai ndataura navo, ingadai ndavafonera, ingadai ndavabvunza kuti vari right here, maybe zvanga zvisingazoitiki.
So I'm telling you this, kuti in most cases, if anything chakaipa chikawira vanhu vatinoda, we blame ourselves for that, kuti I didn't play my part, ingadai ndaidai so. Asi mushonga wasekuru here, ko mushonga wasekuru waizodzivaidza here, handi yanga ichingori love potion. Asi mazviwa here zvataurwa zvevanhuka, women can do anything for love. That's all I can say. I'm so sorry for what you went through. I'm so sorry for losing him. Since he disappeared, we don't know kuti aripi zvakaomazvo. Family yake saka inoti kudii, I don't know. All right. Tete, how are you? Ndiri murume ane makore 39. Amai pavakashaya takasiwa tiri vaviri. Baba vakatichengeta kusvika tayaruka. He provide literally everything that we needed. Ndakazosvika zera rekuroora ndikabva ndamitisa umwe musikana, then akabva atizira tikatanga kugara tose paya. Taiurara zvekuti ma-first days akabva bara mwana musikana. I was happy nekuti I always wanted a baby girl as my firstborn. Takagara makore 2 nemudzimai wangu ndisina kumubvisira mari kumba kwavo, chero tsvakirai kuno zvayo. Ndipo pandakakanganisa ipapo. Munoziva tete kuti vanhu vari padating phase paya munhu anenge achivanza matrue colors ake. Mukadzi wangu akazondiratidza unhu hwake hwekuenda kumaclub zvekuti aibva adzoka kumba akaita kupera nekudhakwa. Atanga ndichamuudza kuti zvaunoita hazviitwi nemunhukadzi. Indakanga ndisachataure. I discovered kuti akanga ane zvikomba futi. She was cheating on me. One day akaita sick, regai nditi STI. Aiti chero akabva kunogeza, the smell iya yakanga isingaperi. Akanga akunzwisa tsitsi, so ndakamupepa kusvika akunzwa kuti ave nani. I loved it. Akakangamwa zvese zvaiita. Problem was haana kupora, she got worse. I tried everything, kuenda kuhospital kumaprofita, zvese zvakaramba. Days passed and akabva ashaya mudzimai wangu. Ndakaona moto vatete, nekuti ndakanga ndisina kuroora mwana wevanhu. Kusvika vanhu vekumusha kwake vati, hatisi kumuviga mwana wedu kana usina kutipa pfuma yedu. Vakandiramwira chituna. I sold everything that I had. Hama dzangu vakandipa imwe mari, ndikabva ndavapa. Ndiko kuvigwa kwakaita mudzimai wangu. Ndakasara ndichengeta mwana wangu nepese pandaigona napo, just like how my dad did it. Pasina nguva mwana akatsikwa nemota akafa. Ndakatanga kufunga kuti asi what was wrong with me? Was I cursed or something? Ndakarwadziwa tete. I was depressed and hurt. Pasina kupera mwedzi, I got into a business rekutengesa mafoni, ende zvinhu zvaitofamba zvakanaka. Ndakabva ndatenga stand. Vanhu pavakanzwa zvesezvo vakatanga kutaura zvakaipa kuti ndakaromba nemukadzi nemwana. That's why ndakuita mari. Chero kutaura kuno hapana hama inoda kundiona kunze kwebrother yangu. Vamwe vese havadi kuswedera pedyo neni vachiti ndiri money ritualist. Handizivi kuti ndodii nehama idzi. Ndovaudza sei kuti mari yandiri kuwana ndoishandira. I feel so left out zvekuti ndikafa ndovigwa nebrother yangu chete nekuti dzimwe hama hadzidi kundiona. Right, manzwa kutanga kwataugwa kwai mudzimai aitoenda kubhawa. Akauya neSTI asi still vaingoda mudzimai wavo. Vari kuhere varume vakadaro, asi variko munoziva kuti kune varume vakadai. Inasana mbona zvakadai. Isi vatoziva vanopengereka zvisingatomboiti. I don't know. Alright, regai titsvage nyaya inotevera. Makadii tete ndinorwadziwa nevanhu vanobata mushonga vachikonzera kuti vamwe vatambure nekuda kwekuti munhu anenge achida upfumi. Ndiri mukadzi ane 46 years, handina kana mwana and have never been married. I'm still a virgin. Kubva ndichikura handinambobvera ndaita mukomana. I know you might not believe it, but ndochokwadi. Even when I tell people about my story, vanonditarisa kuita kunge munhu anopenga. Ndakatanga ndichafamba kumaprofita, even kun'anga, but hapana chachinja. Vakomana ndaitovadawo. I remember when I was in Form 4, I had a crush on someone, but haanambobvera aita interest neni. Ndiri munhu akanaka asingashoreke, but handizivi kuti chii chinoitika neni. I've tried to get help, but zviri kuramba. Pane one muprofita akambondiudza kuti munzinza medu kare mune munhu akabata mushonga, saka izvozvo ndizvo zvinokonzera zviri kuitika muupenyu hwangu. I've made peace with myself kuti ndichangofawo ndakadaro. Chinondirwadza ndechekuti why case iyi yakauya pandiri inini yet pane vamwe vana vasikana. Worst part is munhu wacho akatsvaga mushonga akafa kare, haana kusiya agadzirisa nyaya dzake, and now it's affecting me. I know it will affect the next generation. Saka ndanga ndichikumbirawo help kuti kana pane anokwanisa kundibetserawo zvinhu zvipere
kuitirawo the next generation. I think the most painful thing is she's 46, she's almost 50, she's still a virgin, she has never been married. Hanzi tichazvinzwisisa kare kare kuti zvii zviri kuitika kuti sei Mwari akatendera zvinhu izvi kuti zvitiwire. My sister, you keep on in prayer. Handiti muramba makangobatirira pana Jehovha, hapana kumwe kwatinogona kuenda. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete Glory, how are you? Ndine nyaya yangu ndiri mukadzi ane makore 27 handina mwana and I've been married for 3 years. Kubva ndiri musikana I told myself kuti handisi kuzoroorwa nemukomana asina mari. Even the type of guys I dated vakanga vane mari nemota. I didn't want life iya yekutambura kana ndaroorwa. Ndaiva musikana wesoft life nebling bling. I made sure kuwana zvese zvinenge zvichitrenda, be it clothes, bags and even hairstyles. Ndaisaenda kubasa kubva pandakapedza degree rangu remarketing. Pandaigara ndine mari kuita kunge munhu anoenda kubasa. I met a guy, we dated for about 8 months. My boyfriend was rich, zvekuti I would get anything at any given time. Ndaipiwa girlfriend allowance. Rimwe zuva he told me kuti he wanted us to get married. I didn't believe myself kuti a rich guy wanted to marry me. He asked for my aunt's number ndikampa, vakabva vatanga kutaura. So imwe Sunday we went out. I cried ndaona pane a beautiful setup ye-engagement. We got engaged, tikaroorana, everything was good. And ndaiwana zvese zvandaida, exactly the life that I wanted. Problem yakazovapo pakuti ndaiti ndikabata pambiri paibva ndine 5 months. Zvakaitika for about 3 times. Ndanga ndakutya kubata pambiri kuti zvinongona kuramba zvichidzokorodza. Ndakabva ndazofamba ndichienda kumaprofita vese vakagondoudza kuti murume wako pane zvakabata. Wese aindiudza izvozvo ndaibva ndatosiyana naye nekuti I trusted my husband. Ndakabva ndazoenda kune umwe murume aiita zvekunamatira. He never asked for mari yekuti andibatsire and akanga asingashandise matombo mvura yemunamato. He prayed for me. Vakandiudza kuti ndinotarisa kuseri kwewardrobe mubedroom medu kana ndikaona pane something ndicho chikukonzera kuti vana vangu vafe. Ndakadzokera kumba ndikanotarisa wanika kune hari ine zvinhu zvinotyisa yakamonerwa nemucheka wered. I got so angry. Ndikabva ndatora hari iya ndikaisa pachena. Handizivi kuti ushingi ndakawanepi. Murume wangu akabva ati achidzoka kubasa akawana ndakagara ndakatarisa nehara iya ndichichema. He got angry akabva ati what have you done? Ndizvo zvakangotaura. Akatora hari iya akaisa kwayanga iri. I guess ndakakanganisa maplans ake. I knew my husband kuti he was short tempered and kana atsama anotaura zvaanoda. He then said dai ndisina kuita vana vangu sacrifice I could have used you instead. Tete ndakabva ndatya kuti ndiye munhu wandakaroorana naye here anoita zvakadai. Murume wangu akaromba kare ndisati ndaroorwa naye. So when we got married akabva aita mhiko yekuti vatore vana vangu vaite sacrifice nekuti aida kupfuma nerimwe level. Ndakabva ndanzwa kutya ndikatanga kufunga kuti kushainira kwandaita vamwe vakomana vaindida vaive vasina mari yemuwando semurume wangu ndisingazivi kuti ndiri kuzviisa mumoto. I told myself kuti I can't stay mumarriage mune zvinhu zvakadaro. Problem is pese pandinorara ndorota zvinhu zvinotyisa zvisinganzwisisiki. Dzimwe nguva I can't sleep nenyaya yekutya mazope andinorota. Ndoda kubatsirwa kuti kana pane zvandakaitwa zvipe. I tried praying nekuenda kumaprofita but it's not working. I ruined my life ndega nekuda kwekuda soft life. Zvakaoma zvinoitika muupenyu. Regai tipinde munyaya yedu. Makasimba here vatete? Ini ndairarama nekuita street vending nekutengesa zvakasiyana siyana. Vatete chikonzero chandainge ndaenda kunotengesa mustreet inhau yekuoma kwezvinhu munyika. Unoona kuti ukada kuita pride hazvishandi uchizviti wakamedza mabhi, mhuri inofa nenzara. So vatete ndakahodhawo zvakasiyana siyana kusanganisira zvokudya kusvika zvekugezesa pamwe chete nenhumbi. Zvaitika ndezvekuti ndaitomukira makuseni ndosvika ndowaridza zvokudya. Kana kwava kuzvitime ndobuditsawo sipo nenhumbi. Ndaitodzokera kumba adova manheru. Vatete zvese zvandaita kwaiva kuzama kuti mhuri irarama. Kutengesa uku kwaiva kusina basa nekuti kuri kupisa here kana kuti kuri kunaya. Sezvo muromo wainge usina off vatete, munhu wenyama kwaitova kushanda nesimba. Kushanda nesimba ndaitoshandawo nesimba chero pakushambidzika vatete. Ndainge ndisina dambudziko huru. Ndaitoedzawo nekuti makastoma hadi munhu ane mabori kana mbovha. Vatete zvese izvi kwava kuedza kuraramisa mhuri yangu. Asi chero hazvo ndaiita mabhindauko ekuti mhuri irarame, pane paifira mashomo angu. Asi chero hazvo ndaiita mabhindauko ose aya,
pane zvinhu zvangu pazvanga zvisingasangani. Ndaingoona vamwe vandaitengesa navo vachiswera vari bhizi vatete, ini ndichiswera ndakangogara. Ndaiona vamwe vachimwaya-mwaya zvavaitengesa zvavo makuseni oga oga. Ndikati kuda kana ari mavegetable kuzama kuti arambe ari fresh. Izvo kana pane zvaitoitika, ini ndaiva usiku hutatu. Ndakazonzwawo nevamwe vakuti munhu wechirume haangogari, unofanira kunge uine pawakajegera. Ndini ndaigodiwo, ndaizamawo kurarama munyika isiri kind. Kuona mhuri yangu ichifa nenzara zvaindiremera zvakare vatete. Ndinoda munzwise kuti handina kuromba nekuda, asi zvimhingamupinyu zvatinosangana nazvo ndizvo zvinotituma kubatana nezvinhu zvinopedza mhuri. Ndakaendawo kun'anga ikanditi ndinonhongawo any feather randinotanga kusangana naro, hazvinei kuti nderei. Chandatanga kusangana nacho apa indaigara mudhorobha. Mafedha ndairiwanepi zvichireva kuti ndaifanirwa kumboenda kunzvimbo yainge isingagari vanhu ndombofamba nditsvakawo manhenga aya. Ndakazotanga kufamba kumwe kwaingonzi kuma-newsstands hoping kuti ndichawanawo fedha. Ndakaita rombo rakanaka kusangana nefedha rimwe dema. Zvekuti waive munhenga nei handina kuzvigaya. Chandainge ndafarira ndechekuti ndainge ndariwana. Ndakadzokera kumunhu ainge atanga dare iri vatete, kwakuenda naro kun'anga ikapisa fedha riya rikaita dota dema. Vakanditi dota iri ndinoisa mulosheni yandaizozora ndosiya zvakadaro. Kana uchinzwa nyaya zvaita senge good deal, asi nekufamba kwenguva ndakazoona kuti hakuna chainge chakanakira chimwe. Ndaiti kana ndikazora losheni iya matengero aitwa zvinhu zvangu so ndainge ndisina zera nawo. Vatete ndikakuudzai kuti staff yasvika pakupera pakuti gunduru manheru ndiyozve semunyaya vatete. Upenyu kakatangawo kuimprova. Ndikasara nekutengesa zvitsaona zveupfu, zvitsaona zveshuga ndakaisa pasaidi. Upenyu hukatoitawo normal. Chero mhuri yangu yaigara namai kumusha vatete, ndakaitora tikatobudawo mu1 room zvekuti ndainge ndakaplana kuti gore parinotibwa ndinenge ndava nepangu panodanwa kuti ini ndava landlord. Mudzimai wangu akabva kumusha nevana vaviri. Pakutama apa akati regai ndiite thara cleaning mumba medu, marara panze, kunovhura losheni yangu kuona hai man losheni yakaita kusviba kuti tsva. Mvungwa dzemudzimai wangu akafunga kuti pane chainge chawira imomo zvekuti yaitwa tsvina aida kuraswa. Ndipo pakaita mhosho ipapo. Ndichibva kubasa ndakawana mumba muchinuhwirira mvura zviya zvekuratidza kuti maita ruoko rwemunhukadzi vatete, uye machira ainge kutooma ari paline. Ndakasvikotambirwa nemudzimai nemufaro, hanzi ko baba tadi kuzora mafuta ane tsvina ndokuita sei. Ndatovhura mafuta acho parunning water, chigaba ndikapisa mugomba nemamwe marara anga ari mumba. Mai vavo chii chandinoitwa nemukadzi uyu, zvaari madamburikiti mutariko wemadhende. Hino ndichaita zvokudii? Dai ndanga ndasarirwa nechimwe pazviviri, idha chigaba kana mafuta ndaizoitawo plan. Zvinokurasikirwa nezviviri vatete. Ndakatanga kufunganya. Pane poga paunoona kuti ma1 ava kuda kuzotanga zvino. Zvechokwadi kubusiness kwainge kofaya kwakamira kuti dzi. Vandaifunga kuti maloyal customer vakanga voita kundinyenyeredza, votengera kune vamwe. Dai zviri izvo zvoga ndaiti pada vatete. Ndakaziva kuti ndainge ndodzokera kwandakabva kuna mukuya, asi hazvina kuperera ipapo. Ndingangoti zvainge zvava kuda kutanga vatete. Pamba pangu painge poonekwa zizi dema chero masikati zuva rakacheka nyika. Ndofunga kuti tinoziva mumagwariro edu sevanhu vatema zizi harionekwi masikati, haritofanirwi kuonekwa masikati vedu. Manheru handivati zizi rinouya richigogodza pawindo. Vamwe mukabvunza kuti rogogodza sei, rinoshandisa muromo usiku hwese gogogo. Zvinoita sekuti rinenge richiti ndasvikawo pano ndionei. Vatete dai kuri kunzi hapana chandakaita, ndaigona kuti zizi iri ratumwa nevaroyi, asi maitiro aro zvairatidza kuti rine unfinished business neni. Njuga dzarema apa zizi rinouya zuva nezuva. Ndakadzokera kun'anga ikanditi ndinouya nelosheni kana chigaba vagadzirise chikaranga, zvinova zvandainge ndisina zvose. Vatete ndashungurudzika, woti nhamo woti kuva nezizi in broad daylight kuti fedha dema iri rainge rirezizi. N'anga haina chaichagona kundibatsira nacho. Ndazomira ndoga zvino, nhamo yatokwira maneramba mangu. Vatete ndinozvishora kuti dai ndakagara ndisina mbotanga nawo nazvo, dai ndisina kumboenda kuma-newsstand, asiko kuma-newsstand anochengetawo mazizi ndiani zvakare, haisi nyama iyi.
Alright, tazvinzwira toga munyaya dziripo muzuva ranhasi, especially nyaya yekutanga yandisiya ndisina remumuromo. You don't even know kuti uite sei. Nyaya yemunhu akadisappear nekuenda kwekun'anga kwavakaita. Like there are so many secrets anenge ari panza, but people have got a lot of secrets avanenge vakachengeta muhana dzavo, but I see kuti zvakaoma ndozvandingangotaura. Kana mune nyaya dzenyu dzamunoda kutumira, musarega kutumira tigodziverenga ipo pano. Handiti tinokutendai nekukona chirongwa kwamaita chadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndinokutendai nekukona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.